taititirira zvatinoba kumwe semudangarimwe atingatungane bati mamoyo aite okumana adaro rwadzisa kudai so arege ndinoke ndione chimiro chomusi Madi. Tiripo kanaka? Kuri right kwa mamoyo. Mamoyo hapana zvakangoitika ama 2 minutes but anonodzoka zvake zvamaimashi. Ko ndikakwanisa kuamirira. Ndimi asaviro wachona pamusika apa? Alright. Aiwa, most welcome. Munokwanisa kupinda mawamirira. Apindai munogara kuti hani. Gara zvenyu baba. Right. Muno. Jono. Alright. Mamoyo anosvika zvaona zvamaimani. Asi munofarira baby nasvika mamabata baby. Andifarira baby. Alright, saka inonzi mai ndinongwa kuti ndikuenda kumusika ndimi nemuchawo. Ndini. Alright, fine. Ndiye maiki wachire muzukuru venyu. Aitaurwa namamoyo nza akauya akadhakwa. Ndiye maiki wacho ameno zvakangoitikawo bari. Ameno wapana wanongosvika wachingomwa mabhiyazi awasingagona. Saka asavira inenge ndimbopinde mukati mubata handichakasika ngudzoka. Alright, ndakawamirira ngumamoyo. But I don't think to anodzoka zvaona soon. Ndakawamirira. Alright. Hello mamoyo. Ndikakumirira umba kwako. Ndasvika huko. Uyatipedze nyaya dzako shamwa dzako wakati yakapa iwewe wako muzukuru wako akutora ndiyako ndiona zvaita manzi muzukuru wako. Yopedze nyaya dzako dzawakatanga sha. Rega ndingombatsira ngukomano uyu. Usaka zofa akazvinza uzofesana ne. What's your room bedroom, sister? What's wrong with you? Hapana. But you're so glamorous, huh? Nice. Kan. What's going on? Nditoenda Mr. Kevin asati wadzoka. Uze mafambira pana bandi. Sanyapedza rushamsika ndizvina basa ipa. Kana vasingakuda vakude akati mukoreka vabuke kana vachida hondo vape kana vachida chamba chava